Kusurana kwandaka suita neumwe mfudzi wemombe. Isusu tinogara kumusha. Saka kumusha kwatinogara uku inangu ndakarurwa ndine murume wangu. But kaizika murume wangu anoshusha. Kushusha zvinonzi kunonzi kushusha kwekwe ndokwanoita. Ende ana basa neni anika I don't care. Ameno zvanguri. Pandiri unongo ameno maybe anoka kundisemera ndizonyatsosi yangu kuti chichi nombomudaro. But ndini ndakatostarisa pa glass ndituru munhu anototarisika munhu akatonakawozve zvekutoti handisi munhu wekuti ndine munhu angati ndingatotyisa kutotarisa pauka ndarisa no ndituru munhu atoriraiti munhu akatodi natori zvaatoti. Saka zvakaitika ndizvokudai so kuti ndizonga ndichisvirana nachi nemufudzi wemombe uyu. Murume wangu patakaroorana mozoti kuti musha handiti kana makaroranaka ukabikiswa kanzi maini mhakudi mhakubika megawo chishishi unonzi pakakona pekaboyskai kako kaboyskai ndopo takanzi ndopamunodi ndopamunobikira ende munozoti kumusha zvemagasi zvitoro zvishoma. Saka ndakana ndatangotobikirawo pakakona vandatiso kuti zvidhina masaidi vandatangotobikira pachi pakakona pepe. Nekuzofumba kwetime mvura inaya chichichichi pamoto paya pamboerera mvura zvombodini. Saka ndakatanga kuudza murume wangu kuti baba mwana madii kuti tadini tatenga zvidhina. Ndobva atotanga kutiti zvidhina kutenga zvidhina zvidhina zvinotengwa here zvidhina zvekuti anhu ari ndokanyawo moswara motaura zvekudotenga. Haina handina mari yechekutambisa right. Vandatozvinzwisisa paipe vandatoendawo kune shamwari yangu ndane shamwari yangu yaigara pa namba 3 kubva pataigara vandatonomudza yasha ndandafunga kuti ndidi tikanye zvidhina hausi kuda kukanya zvidhina here because pandirobikira handidi kunyepera shamwari ndanzwa nemvura mvura inoerera pamoto unotota uchibika maiwe. Shamwari vati ashuwa ngatitodi ngatitokanya ngatitozviite mangwana sezvinei avatatoti bobo tatotora madhiramu edu tatotora mvura dzedu tatoisa muchi madhiramu emwe gare gare murume weshamwari yangu vatosvika ahoo ndozvamafunga atotora nemukadzi wacho pepe atoti murume weshamwari yangu akasiya atichera mavhu mavhu anga akawanda bose akauya neshamwari dzake wakatichera mavhu tikasara nemavhu edu anga akawanda vatatodira mvura yedu vatatangotokanya chii zvidhina zvedu tichinotsveta tichikanya tichinotsveta murume wangu aingopfuurwa achingotona tichikanya echienda echipfuura echingodini echienda. Saka zvinhu zvaingondibata kuti murume wangu ane chokwadi here chekuti ini ndiri kuita basa iye anenge achingopfuura apa murume weshamwari yangu atombouya akatotibatsira ndiye atoticherera mavhu aya but iye ari ngodarika anga munhu asiri kuziya zvaari kuita kicheni yacho inengeri yangu ndegere handiti nengeri yedu tiri two ndati hazvina zvomhosva po mwari ndi munoziya takakanya zvidhina neshamwari yangu paipe zvidhina zviya zvitakanya tazopedza paya zvidhina handiti ukakanya zvidhina zviya zvezveuyu zvezve zvinoda kupisa kuti zvidini zvisimbe ha todi huni anodiwa huni huni apa tasingazokwanisiwo kuti tiende kunotema huni dzinodiwa kupisa zvidhina kana kuzodzitakura tota ngatichidi ngatichitakurisa ufuchi kutakurisa ngoro yachona paitodiwa $10 chete then aitemawo changora $10 kuita $20 neshamwari yangu tikati no problem ndochingoita hafu hafu ndikati aiwa izvi zvaya zviriwo izi murume wangu anga atati kudi kuzobhadharawo shamwari yangu yakabva yatobhadhara chii munhu anotonotema ndikati aiwa nii chachitaurwa nemunhu echi wengoro paipe munhu wengoro ndiye munhu angari wemombe pandatourive dzatotemwa pandatotaura munhu wengoro ndototakurwo chii ndototakurwo huni dzangu dzidonosiwapo kutisoti dzinopisa zvidhina saka munondiitira mari vatonditi $10 paya ndikati its okay $10 ini ndopai asi chi mwedzi wapera vatonditi allright ndaitemba kuti murume wangu akaorawo ndochidi ndichibhadharawo chi munhu atakura huni abva atobvuma anotomboramba sezvine huni dzakatotakurwa paya vasatangotodi kutorungwa hovhuni yezvidhina zvaizvi murume weshamwari yangu iyayo ndiyezve akatanga kurunga hovhuni iyayi neshamwari dzake then murume wangu anombotozvibatikira akabva aindosiya achindoona zviri kuitwa rare hovhuni ichipiswa kudidi mwedzi wakapera nhuya ndiri kunyepa.
mwedzi wapera munhu wemombe uya kuda chi akuda mari yake takati ndoita sei ndakuchiudza baba mwana munhu ichi zvidhina zviya zviya chii akati takurira huni dzakapisa zvidhina akuda chi akuda mari yake angoti handina mari yacho ndochidii munhu uya abva andoonawo kuti aofa andati munouzoona chii murume wangu mumubvunze kuti aofa akati ari kudi ari mbotsvaga zvikanzi aoriht aona murume wangu zvikanzi imi kuaofa mari yangu chichichi onei mwedzi umwe wakudotopera zve musati mani pache musati mani pamari yangu murume wangu akati shamwari akabva tanga kutomupopota shamwari pamakataura nenyaya dzehuni ndaandiripo herini saka inini unondibvunza mari pakudii ini handidi kutombokunzwa uchindibvunza munhu waakataurana nenyaya yekuti akutakurira huni ndiye pedzerana chi nemunhu wacho ndakanzwa kubatikana ndikunyipa kuti murume uyu ane chokwadi chekuti anga andidaro here munhu uya akatanga kuzopopota ichifamba ichiti munhu anondiudza zvekudaro adoti ndiite sei adoti ndidii iye munhu kana achiti pedzana munhu akataura nenyaya huni adoti ndipfimbi mukadzi wake here adoti mukadzi wake adini kukwendiri haaini handizozvidiba akatanga kupopota mandazomuona ende munhu akatondinzwisisawo vatonditi ndakaona murume wenyu akanditotanga kundipopotera kuti muri undibvunza ndi ndakataona nenyaya dzechi dzehuni here chichichi tota no problem hazvinazvo kushataba ndichatsvaga ngu chi richo ndikupe chi ndikupe mari yenyu murume uya akanzwa akaita kakusirisa kakubatikana ndipoato nditi munoita zvekuti muite marikicho here kuti mubhadhare murume so murume nyi paanomboda uso kutyafana kutengere here kati zvakaoma ende paitotaura kudaro ka misodzi yange yange yotobuda murume uya akaya padhuze nhini akandimbundira akanditi mai uyu sori zvinodi zvinowanikwa but ndokukumbira hangu kuti musanyanya kuzvifunga stiriki ndinokwanisa hangu kuti mari yechamudondi paiyewo musandipe henyu then pane zvimwe zvinhu zvamune muchida makasunguka kungondiudza ino pakati ndidaro murume ye ndakanzwa kudzamirwa stiriki kuti asi mwari pazondidai usiwo murume wekuti andiudze zvinhu zvekuti regedza henyu nhamo yangu yanyanya kuita sei ndakatanga kuzvibvunza zvinhu zvakawanda ndakatanga kufunga zvinhu zvakawanda murume uya akangondimbundira kudaro munhu angoti handazongozvinyaradza pai pai murume uya angondimupuruzira puruzira sori chichichichi zvinowanika dai wakazii hako ndiri nhangu ndakati kurura because murume wako atori mahwani chichichichi ha kusvika murume uya akazosvika pakunditi mai uyu handii ndakati pai pai ngazvivhara nehazvo aini maingondiroweso henyu kana one round zvotodi zvotovhara because kuti ndizongoteoregera henyu guys effort yandakaisa kunotakura huni dzenyu ndichiuya nadzo for sure ndakatanga kufunga ndichifunga kuti kana ndikadati mari $10 yes kudini haisi kubuda ende murume wangu wacho haana kana mari yaari kundichengetesa kana mari yaari kundibatisa hapana kana mari yake anenge atori nayo panengari ndo panengari kana uchida soti wokutengera kana achida kutenga kana asingadi munotodya muri wosana kana soti ndatoona kuti beta ndirodi nditoriwo hwangu kahwani ndikasvirwawo kahwani munhu ndozvo ndatokavha chipepereti hamin hakewo iye wacho ndiye akonzeresa kuti ndiite chi ndiite zvinhu zvivi because ndaasingadi kuzviita ndakatokumura nemurume uya takabva tazosangana kujana because murume aenda kujana kumombe ini ndakabvawo pamba vandatoti ndichamboendepi ndichamboenda kugadheni ndakubvawo gadheni ndichazopfuura ndichienda nekotsvaga zvihuni so kuhuni kuyaka kwakuda kuzopfuura nekuona chi murume uyo aifudza mombo yayo ndobva ndatoenda kumombe kuya bva takagara takagara pasango pedu tega pakati cho nemukumurume uyaya vatotanga kutondikanzela pane kumwe kukanzerwa kwokuti munhu ukatanga kuchifunga zvo unotanga kuchema futi vatanga kundikanzela achichindibatabata mazamu achimambundira achichidii ndobva ndangoti hangu vandatanga kutozvinyaradza paipai ndakutotanga kutonzwawo mafeelings paipai murume uya achingondibatanidzwa ikona bhurugwa raita kuzvimba apa murume yainge asina kana nemenbrief apa akapfeka shoti zvakaoma bhurugwa racho shoti ranga akapfekara rakaita kunyatsokuvhurikira zvokuti wainyatsoona mboro kugwina gwina kwese kwaiita ndakatitanga kutoshambisika paya ende kugwina kwaita mboro yake ende ndakaramba ndakaitarisa zvekuti ndakatanga kutonzwawo kuzasi kwangukuti vivi kuti wadii warara pasi waiiswa nechiro choicho ndakatanga kunzwa kutoda zvekutodaro
Ende iye wachona haikona ndakazongonoziso ratoti piriwiri hazimbora zoti twi kuchizomira zvino rakamira kudari chingoratidza kugwinha kugwinha rakamira kudaro haikona iro jindi racho rakaita zvekuti ngoti dai ndingani ndakashaya zvoti chi ndakatanga kutongodzionakidzwa nezvakawanda pane munhu pane zvisi zvaiitika neshotanga akapfekerura asina mini brief mburiro yakazongotiwo nechepasaidi ndakavana ngootanga kupuruzira puruzira ndichipinza ruoko rwangu nepasaidi peburugwa paya shotanga akapfeka ndichitanga kupuruzira musoro wemburo kudai kudai ndizwa musoro wemburo wasoti nyakata kare watombotunda kudhara ndakanzwa kubandatora hangu katauro kana ndinako vandaipukuta musoro wayo vandatanga futi kuibata mune zvakanaka ndakaona murume yanga azvosvatirwa zvino aipapo ndakanyatsoona kuti iya munhu waakunatsokuda zviro ane kana neniwo ndakandanyatsoona kuti aiwa murume uyu zvaakuita izvi zvikai zvazvekutononoka ini ngagara tondifakira mukati bcause ndandanzwa nekuyemura sinhi racho rarakakura ipapapo sezvine yehovha ndatopapapo ndaida kurara pasi ndobva anditi no usararako pasi batira chigutsa ichi bcause tati pakawanda pasanguka bva ndabatira chigutsa imi ndakafakwa zvekuti ndega ndakanyatsoona kuti ndandoitonga ndicharutsa nechibereko nemukanwa ndafakwa mboro ende murume yaizi mboro rake rarakakura ende ndakafakwa zvekuti ndaga ndakanyatsonzwa kuti yas kuna vanhu vane zvipo zvavo murume yaame mboro handidi kunyepa nhumwe even zimusoro remboro rake rikatanga kuti pfe uchinzwa richipinda richikwina zvishoma nezvishoma hawega unonyatsonzwa kuti ya panapa pane zvemurume unonyatsonzwa mafeelings ako ese kuti shu kunyatsa kuuya panzvimbo 1 pabeti apa ende panenge achinyatsoipinza uchiona nemusoro wayo kusvukira kwakaita ndepanyatsonzwa kwarere mwoyo chakunyatsonzwa kuti ya zvangu zvino ende nestress dzese dzinotombopera kana une stress munhu echikushungurudza kudaro ndakatanga kuzwa kunakirwa ende ndakanakirwa chokwadi nemujanawo ende hatinozogumira ipapapo takasvirana tikapedza ndikazotanga kumhanya ndikati regai ndichidi regai ndichiine ndotsvage matsotso angu ndakaenda mumagamo maitsvaga matsotso ndikatsvaga huni dzangu paya paya ndiinya kutonditsvagira ndiinya kundisungira ndobva anditsigira tsigisa huni dziyadzi ndobva tichienda then ndakunotarisa chi mombe kuti dzazodini dzafamba sei mukadzi iwewo unonaka murume wako asitafanira kukudai nekunaka kwaunoita kudai hainhangu ndicharamba ndichishingirira kana chindipona ngaandiponde hake kana tichibatwa ngatibatwe hedu ende ndinozongotaura chikonzero chaita kuti dini tidaro bcause ndiye kutanga kunditi kwazipedzerana todopedzerana kuti chiiwo usingashandi ndokuti aido kuti nditokusvirwo saka tatoita zvinhu zvaanga agara achitoda ndakabva ndazotomhanyira kumba paya paya murume wangu haana kengozviona zvemazaisi zvake zvaingoita zvekungoshushira shushira izvizvozvo akatosvikawo kutodzikama paya paya kutoita zvataitoita saka even ndiri mumba murume wangu aingondishungurudza ende paindondishungurudza handiri kunyepa ndaitoenda kune mujana iye ndaitomutsvaga kuti aripi kana kwarifudzira mombe ari nechekupi ndosvika ndototi garai matisa tifakei tione kudzokombine time baba asati auya ende ndaipena ndikasvika ikokoko ndotengerwa even mabiscuits ndaitengerwa zvimachipsichips ndaitengerwa ndotodya paipai ndotoriko kujana ikoko ndofakwa futi ainhanguka mbori mujana yo yaindinakira ndiri kunyepa ende yakandinakira zvekuti hangu zvikafamba musheka ndokwanisa ngukuzomutizira bcause murume uyu ndinawo haatona lavu ba anenge achingoita zvinhu zviri rafu zvinhu zvepamuromo zvekutonga asina basa neni kutonga ndisina basa but ndakanyatsozvinsori nditorinawo basa bcause mijana wangu uye ukamuonaka unotogava kuti maybe ane ofisi yake yaanayo but haana kana chikoro chaanacho kana chii angoriwo munhu zvake anototavasa kutofudzawo mombe dzaanhu ichiita sei ichiita sei but atone rudo rwekutonyatsonzwisa kuti aiwa apa zvadai apa zvadai apa zvadai apa zvadai kunyatsoitawo rudo neni ende hazvese zviri kuendeka nemujana wangu mombe tiri kusvira navatada tiri kuitana zvatandoda pangu yatada ende mazuva ano handichatyi murume wangu kana akada kundituka kana akada kundidzinga wati evha zvaachandiitira handinei nazvo nemujana wangu tiri kutonakirana ende ndiye munhu ari kutondipedza stress dzangu zvese zvandoitirwa nomurume wangu mujana wangu ndiye ari kuzvipedza zvese ndikangoina stress chete ndotozoo ndikaenda kune mujana wangu even kisi yacho akatanga kundikisa ndonyatsonzwa kuti ya zvakanaka even akandii
Noyatso kuti ya pane zvemunhu apa. Ndinoyatso feel like God yes. This is imboro iri kundifaka zvendiri